vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhika chitupa changu, ende ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchizondibatsirawo pakunamata. Please ndibatsireiwo hama dzangu because apa ndatofunga kutoti ndinge ndichitoraiska. So mukomana Shi, inini ndine umwe musikana uyo wandiri kudanana naye. Musikana uyu ndiri kutarisira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomuroora, but mukomana Shi, kunomuroora kwandichamuita ndinokwanisa kuzomukuvadzisa nekuda kwemhiko idzo dzakaiswa dzakarevererwa pamusoro pezita rangu. So zvichitaurwa izvo zvinonzi vatete vangu ava vainge vaine chikwambo chavo, ende mukoma chazoita kuti ndige ndichizosvika pakubhilivha kuti chokwadi vatete vainge vaine chikwambo. Number 1, ndava nevanhu vakasiyana-siyana avo vandibatsira, uye zvekare pane zvimwe zvakamboitika when I was still young. I think ndainge ndichiri form 3 apo vatete pavakambouya vachibva kumusha. Saka vatete vakati vauya kuHarare kumba kwedu, then vatete ndakazongokaruka ndavaona vainge vari muspare bedroom mangu. Saka isusu taiti kana chida kutamba matv game, then taienda tobva tinotamba matv game mubedroom mevabereki vedu, because ndo mainge muine tv yainge ichibvuma kuconnecta zvimaplaystation zvedu, then yemudining yainge isingakwanisi kuti ungochiconnecta playstation. So takati tichitamba kweko, I think vatete vakatongofungidzira kutoti maybe tainge tiri busy because it was in the afternoon, somewhere kuma 2 it was somewhere around kuma past 2 apo pandakazongokaruka ndaita sekunge ndakangonzwa voice rakanditi enda izvezvi kuspare kwako. Ndakabva ndangosimuka paya ndikabva ndatosiya my little brother ari busy achitotamba paya, and akatofara because ndakatongoti the game is yours. Ndokubva ndaenda kuspare bedroom. Ndakati ndaenda kuspare bedroom kwangu ndakabva ndaona vatete vangu vainge vakashama, vakangoita zvokungodonedza zambia ravo ravainge vakamonerera. So ndakati ndichinovhura door, ivo vakaita sekunge vasina kundinzwa. Ndakati ndati naitete, ndopavakabva vazovhunduka, but kunovhunduka kwavakaita mukomana Shi vakabva varidza tsamwa, ndokubva vanhonga zambia ravo vakabva varisunga paya, ndokubva vatobuda mukoma. I did not even know what was I supposed to do ipapo. So I thought kuti maybe she was going to tell my dad. Apa baba vangu vainge vari munhu uya wekuti vairova zvisingaite. So since I had walked on her when she was naked, ndakaswera musoro wese wezuva ndiine stress, but vabereki vangu vakazoti vauya, vatete ndopa vakabva vazoti kwandiri ndiperekedzeiwe tinge tichienda kunotenga madrink kutuck shop. Then ivo vatete vangu ndakazoti ndofamba navo, ndopa vakabva vazongonditswinya, vakabva vati iwe usiyane nesystem yako yekuti unongoswera muswero wese wezuva uchingofamba famba. Mukoma, that is all that she said, and ndakabva ndatya kuti ndinge ndichivaconfronta. I was so happy kuti vainge vasina kuzivisa vabereki vangu kuti I had walked up on her when she was naked like that. So mukomana Shi, ndo zvakaitikawo izvozvo apo pandainge ndichiri mwana mudiki. So ndikangoti kubva ipapo, but it became so worse mushure mekunge vatete vangu vazoshayika. Ndakatoti tiri kumariro kwavo, ndo pandakabva ndatoona kutoti ko ingawani zvandainge ndaproducer. Takatogara mukoma nevamwe varume, ndo pandakangonzwa kuti ndainge ndatoproducer kuzasi kwangu uku neunderpant yangu yainge yatonyorova. Ndakabva ndasimuka paya ndikabva ndazoenda kutoilet. Ndakati ndaenda kutoilet ndo pandakabva ndatoona kuti ndainge ndatozadza maspams paunderwear yangu. Mukoma, ndo pandakatanga kurarwa nezvinhu zvavatete. So it seems as if kuzoenda kwandakaenda kumusha parufu rwavatete, zvinhu zvezvo ndakabva ndazodzoka nazvo kuHarare. From there on ndo hwakazova upenyu hwangu ihwohwo. I am a man who is very handsome, zvekutoti like kana ndikanyinga musikana anotondiramba obva atoti hakuna zvinhu zvakadaro, iwewe utori nemhuri yako. With the way that you are dressed up, with the way that you are good looking, you can never be single. I have tried love on Facebook mukoma, but munhu anongoti you know what, I have gone through your profile, I don't think you are for real, iwe unenge une mukadzi, plus you look more like a player. But I have now understood kuburikidza nekuzofamba kwese kwandiri kuita kuti no, haisi nyaya yekuti as a man I am someone
who is good looking, but nyaya iripo ndeyekuti inini nditori nechikwambo icho chinoti kana ndava kunonyenga musikana icho chinobva chamhanya chobva chanomira pamberi pangu chichiitira kuti musikana uya wandinenge ndichipfimba ange achizondiramba. So zvino mukoma pane umwe musikana uyo, so ndakatongosanganawo naye pawhatsapp mune rimwe group, ndikabva ndatongomutageta, not because kuti she is beautiful, she is way below my standards. Ndakabva ndangoti it is far much better to lower my standards. Ndokubva ndachizotanga kutaura naye, takatosangana because naye iyewo ari muno mumuzimu. Ndokubva tasangana and we then went out for lunch. When we went out for lunch kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizotora mukana after I had seen kuti she had fallen in love with me, ndikabva ndamuti nyaya iripo ndeyekuti inini sezvaunondiona kudai, the reason as to why I do not have a child and I remain unmarried, it is because ndine chikwambo icho chinonditeverera. Handitoziviwo kutoti iwewe wakazosvika pakundida sei. Akabva ati ndokusaka ndaigara ndichirota hope. Ndikabva ndati wairota hope dzakaita sei? Akabva ati from the day that I started speaking with you, ndakabva ndarota usiku hwacho, ndakakurota, then ndakabva ndarota ndichiudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiregedza kutaura newe. Ndikabva ndati ko munhu aikuudza kuti unofanira kuregedza kutaura neni ndiani? Akabva ati ndevamwe gogo vangu, but gogo ava chakatondishamisa ndechekuti gogo ava handitovazivi, she died before I was even born. Saka hanzi gogo vake vakauya kuhope kwake vakabva vamuti if you know what is good for you, uyu mukomana uri kufanira kuti unge uchisiyana naye. Saka hanzi ndakaramba ndichingoita nharo kudzamara ndazoona umwe mukadzi uyu ainge achifamba aine dzimwe mhuka dzainge dzichityisa, achiita sekunge iye nemhuka idzodzo dzaainge ainadzo vainge vachindivhima. Ndikabva ndaziva kuti munhu waainge achitaura vainge vari vatete vangu, because ndakamubvunza kuti mukadzi wacho ainge akaita sei. Akabva ati mukadzi uyu iye akaita mutete but mutsvukutsvuku. Ndikabva ndatoona kutoti ingawani vatete vangu ndozvavainge vainge vari vatete but at the same time vainge vari vatsvukutsvuku. So ndikangoti but I did not tell her about that. Zvino mukomana acho akabva ati manje inini ndatokuda, we are going to try to fight against mweya wacho wechikwambo, but mweya uyu mukoma ndiri kutoudzwa kutoti hanzi unotouraya kana ndikaramba ndichiita nharo dzekuti ndiri kuda kuti ndinge ndichimuroora, hanzi ndinomuurayisa mwana wevanhu asina mhosva. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, please ndibatsireiwo, ndipeiwo mazano. Ndodiniko, ndoramba ndakangoshingirira here paari musikana uyu, even though inini ndakaitwa murume wechikwambo, chikwambo chinonzi chine dzimwe shanje dzekuti kana chikaona tichingoramba tichingoshingirira tiri murudo, musikana uyu hanzi anokwanisa kungobhagurwa nacho anytime. Vamwe vadzibaba vakatonditi uyu kana Christmas ndaona atadza kuidya kana mukaramba muchidanana. Mukoma, I did not love this woman at first because ndakangogara ndakazviudza kuti haisi type yangu, but ndiye pavasikana vose avo vandadanana navo atombosarudza kutomboshingirira. Kazhinji ndinongodanana nemunhu for less than a week, then karelationship kacho kanobva katodhakwa. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindipawo miono yenyu, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Above it all, ndinokumbirawo kuti munge muchindinamatira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi ndakaitwa murume wechikwambo. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomana acho, ndinokumbirawo kuti muverenge nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai ane makore 44 years. Pari zvino ndiri kurarama ndiri munyika ino yevatorwa. Ndakauya kuno mushure mekunge ndavharwa mari naamai guru, mukadzi wemukoma wemurume. Ndakauya 2019 ndiine chinangwa chekushanda ndounganidza mari yandainge ndakabirwa uye nekubhadhara zvikwereti zvandainge ndakakwereta, asi ndakazombokanganiswa nelockdown ndokubva ndazopedza kamari kandainge ndaunganidza ndichitumidzira kumusha. Ndakagara gore ndokubva ndazosangana nemurume anova wandava kugara naye. Pari zvino mushure mekunge ndambotaura nemurume kuzimu kuti amboya zvemwedzi chete achiona kuti anokwanisa here kuwana basa kuno since ari driver, but
ndaingotsika-tsika semunhuwo wenyama, zvakandikundawo. Ndakati ndagara nemurume uyu ndakazoita pamuviri paya ndokubva pazobva. Ndakaendawo kunobatsirwa kumasowe ndikapiwa tsanangudzo dzakandivhundutsa. Ndakanzi kwamakaroorwa hamudiwi, makatorerwa hembe yenyu ikagadzirwa kuti mufaratidzwe mwoyo. Ndakabvunza kuti kwandisingadiwi ndekupi, nekuti murume wekutanga takaita vana vatatu, wekutanga atova ne23 years asi murume haana kana cent even tsvakirai kuno yaakabvisa. Vakanditi ikoko ndiko kwamusingadiwi. Ndakakwanisa kuzoendawo kuZim. Pandakaenda kuZim mainge muri mugore ra2023, mainge muri muna December, but handina kuenda kunoona amwene vangu because vainzi vari kuda kutondiuraya. Mukoma ndakasvikira kumba kwevabereki ndichizoenda kuHarare kunoona vana vangu. Ndakagara 1 week but handina kumbobvira ndakaita bonde nemurume wangu, asi taitorara tose pasame bed ende kana kumbonzwa shungu nemurume. Imagine tainge takapedzera kusangana years ago, but chiri kundirwadza ndechekuti ndakavaka imba mukoma, saka ndongosiyawo here imba yandakatamburira kwemakore. Murume ndakamuwana asina kana chinhu, even blanket zvaro. Ndinokumbirawo kana paine anokwanisa kundibatsira. Ndoita sei? Ndongofuratira here simba rangu. Ndakavaka zvichirema. Ndodii? Ndokumbirawo kuti muzondizivisawo kana mukaverengawo nyaya yangu. Pamuviri pakazobva ndisati hangu ndaenda kuZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomana, zvinoitika mumadzinza zvakaoma. Apa iwo unenge uchishingirirawo apa mumhuri imomo unenge uchitonzi unenge usingatodiwi, vanhu vachitokuitira mhiko dzavanokuitira. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Kana zvaibvira ndaikumbirawo kuti munge muchizondisvetserawo nyaya yangu kuna Samaita. Uye zvekare ndinoda kubvunzawo kuti kochiko chinombokonzeresa kuti mweya wacho wengozi unge uchizoita kuti kana ukabata pamwana ange achizoita pfari. Iniwo ndine mwana wangu mukoma. Mwana uyu tasvikawo pakuita confused, hatichazivi kuti toita sei naye mwana uyu. Mwana uyu wandiri kutaura nezvake ane makore 9 years. Pari zvino tigere naye kuno kuSouth Africa. Zvinhu zvinondirwadza nekuda kwekuti mukoma Nashe, right now when I think about my life, kuti upenyu hwacho huri kuenda kupi, my life is not going anywhere. Ndinotiwo kana ndikafamba, mukufamba omo ndinongoudzwa kuti mweya uyu wengozi ndiwo wakandisungira chiraramo, ende zvechokwadi mumhuri mune ngozi. Zvino vamwe vose havasi kuda kubatana neni. Vamwe vose mukoma vanongoti ngatinamatei mweya uyu wenhamo unge uchibuda mudzinza rekwedu. Mukoma Nashe, isusuwo tinonamata chechi yePentecostal. Ndisingadi hangu kutaura zita rechurch, but a very famous church in our country. Saka handichaziviwo kuti ndonanga kopi. For the first time in my life I found myself ndichiendawo kumaprofita. Izvi ndakazviita in secret. This was after one night mwana akagwina mukoma kubva I think kuma past 6 kuzonosvika kuma 12, mwana achingoti kana akambozorora otangidza zvekare kugwina. Mudzimai wangu iye, she's that type of a woman wekuti she's a very strong Pentecostal woman, but ndakasvika pakugara pasi ndikati asinai Mwari, nekunamata kwose kuri kuita mudzimai wangu, nekunamata kwose kwandinoita, ko why is it musiri kutambanudzawo ruoko rwenyu? Kana kuri kunzi inini ndini ndakapara mhosva dzandakapara, ko uyu mwana iye zvitadzo zvake ndezvipiko zvazokonzeresa kuti munge muchizomusiya achitambudzika kusvika palevhel rakadai? Mwana wangu mukoma akandirwadza usiku ihwohwo zvekuti ndakasvika pakuyeredza misodzi. Mudzimai wangu akaramba achingonamata throughout the night, but hazvina kana kumbochinja. Mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndazobuda ende ndikazviudza kuti sezvo tainge taita usiku hwose takangosvenura tichinamata zvisina kana kumbochinja anything, kutotora Bible kutoisa pamusoro pemwana, but mweya uya waitoseka uchitotaura kutoti imi baba venyu pamakandiuraya
imi bhaibheri iri mainge musingarizivi here? Nhasi ndo pama kuda kundishandisira bhaibheri. Ko pandakaurawa nhaimi ndichibayiwa nebanga, ko bhaibheri renyu rainge riripi? Ndikaona kuti mweya wacho wainge utori nesimba. Mukadzi wangu airamba achingotuka achingoti uri dhimoni, munhu kana afa anenge afa. Ndikaona kuti zviri nani kuti ndimbozama dzimwe nzira. Mukomana achi ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba vakabva vati kwandiri, ko muri kufamba muri mega sei? Nekuti nyaya dzakadai so munofanira kuti munge muchizofamba muri paukama. Zvino mukomana achi ndakati ndadzoka paya ndikabva ndachizoudza cousin brothers angu, ivo vakabva vati tiri kuti tinge tichinamata mukoma, nekuti izvi zvamava kutoda kutoita mava kutoda kutotikokera mweya yemadzinza yatiri kurwidzana nayo kuti inge ichizotinetsa nekutinetsera vana vedu. But chinondirwadza ndechekuti wangu mwana ndiye ari kutambudzika. Ende madzibaba vaya vakabva vati muri kuti muri kutambura, hamusati matanga kutambura, because mweya wemufi uyu uri kuti imi muchasvika pakunodya kunonhongerera muchidya zvemumabhini. That is the level of poverty that I am looking at. Chinondirwadza ndechekuti kunamata ndinonamata, but situation yacho haisi kuchinja. Zvatova nemakore mukoma, but the situation is changing. Saka ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe uye zvekare nekuna Samaita kuti kochiko chinokonzeresa kuti mweya wacho wengozi unge uchizosvika pakuita kuti kana ukagara pamwana, mwana ange achizotanga kuita maepileptic seizures. Ndatambudzika hama dzangu, tinoenda kuzvipatara zvakasiyana siyana, but the situation does not change. It is not easy kuti murume mukuru unosvika pakuburitsa misodzi. I am nowhere. Ndibatsireiwo hama dzangu. Ndingakonvinzawo seiko kuti hama dzangu dzinge dzichibatanawo neni? Hongu kunamata tinonamata, but ndatambura hama dzangu. Ndakasungirwa chiraramo changu nemweya uyu wengozi. Baba vachizotanga kurwara vakabvuma vakabva vati ndakauraya munhu, but baba vakazoramba kuti vange vachitiudza kuti munhu uyu wavakauraya vakamuurayira kupi. Baba vangu vakati ndakangomubaya nebanga, but vakabva vazoramba kutiudza izvo zvakaitika. Ndonyaya iripo mukomanashi, ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Anzi hama dzangu idzo dzinoti anzi hatikwanisa kuti tinge tichidzifambira nyaya idzi nekuti isusu tava kunamata. Tell me what you think in the comment section. What a sad story. What a sad story.